apa ndo panoonekwa varidzi vemakwai nevanhu vakatumwa kunofudza makwai. Vane pfungwa yandikomborera ipapa. Kana muchitarisa John chapter 1 verse 29, Johani ari kubhabhatidza muna Jorodhani, anoona Jesu achiuya. Anoti tarirai gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. The plan of salvation. This is the Lamb of God. He came as the Lamb of God to be the shepherd of the sheep of God. Saka kunzwana na kwedu naye, kunzwana na kwedu naye kuri guaranteed. Nekuti mumwe akafanana nesu. Asatauya kuzofudza makwai. Asatauya kuzodzikinura makwai. Akauya ari gwayana. Akauya akafanana nawo. Ndosaka achiti nzwisisa. Jesu anonzwisisa mbavha. Nekuti muropa rake achiuya panyika, akauya akafanana nawo. Akauya ari munhu kuti azodzikinura vanhu. Pfungwa yandikomborera yati, makwai angu anonzwa izwi rangu. Amen. Makwai angu anonzwa izwi rangu. Jesu aiziva kuti kuchauya the voice of America. There are so many voices, right? There are so many voices around us. But makwai aMwari anonzwa izwi raMwari. Saka patichataura nyaya yewanano, kune mavoisi akawanda pamusoro pemarriage, but makwai aMwari anonzwa izwi raMwari. Makwai angu anonzwa izwi rangu. Saka panodzidzwa pfungwa iyi panonzipo. Nekuti vaivafudza akawanda, ende vaimafudza ari maflocks evanhu vakasiyana siyana. But vaizoti kana vakuenda, umwe neumwe aimira pachuru kana pakakwirira, ane madaidziro aiita gwai rake, makwai ake. Makwai aibva mukati mechaunga achiparadzana, achipesana, rimwe nerimwe richienda kune voice rarinoziva. Shamwari, nyika yaoma iyi. Mukati menguva ino tichapatsanurwa nezwi raMwari. Imbomirei kutaura mafungiro enyu, imbomirei kutaura mafungiro evanhu, imbomirei kutaura dzidziso dzevanhu. Makwai angu anonzwa izwi rangu. Ndidzoke ku the lost sheep kamunzo kuti chinondikomborera. Ndaverenga nyaya iyi, ndaitarisa Jona achitaura pfungwa idzi, achiti neni ndinomada makwai iwayo. Chandinomadira ndechekuti anonzwa izwi rangu. Unoziva kuti maiti kana mukarasa mombe, kune zvimabhuru zvaiwanzonetsa stereki kuti nguva yekunaya kwemvura kuno munogona kutongonozozviona makutosvika padanga kuti mombe yaipo. Ende dzimwe nguva hamuziri maiona aigona kuonekwa namukoma vasina kuenda kumombe. Kuti mombe yakati haipo wani, kuti aigona kuonekwa namudhara. Mudhara aingoti ndai munoitsvaga, ndoda mombe yangu panapa. Hazvinei nekuti dzanguwai. Kuti mudzoke kumba mune muchiziva kuti kumba kunorohwa munhu. Pamunotanga kufamba musango manje mutanga kunzwa kurira kwezvimakava nemazizi mamwe aya. Saka munoitsvaga mombe ika iyi mune kutya, asi at the same time you are disappointed kuti yarasikira papi. Unoziva kuti yaiti painoonekwa nevakomana maona kuti iyo makabata tsvimbo dzenyu ipapo nembwa, munobva ikoko muchirovana muchidzingirirana, muchirova chaizvo nekupopota muchiituka muchirova chaizvo. Kana ikato yateta munyama wokuti kwasviba vanhu vari kumba havasi kuona zviri kuitika, taimbosvika toti vharai danga, totenderera nayo padanga toirova chaizvo, yozopinda mudanga. Tinobva ipapo tinyatsotaura kuti mangwana hauzvidzokorodzi, haurasiki futi. Muridzi wegwai iri haana kubva achiridzinganisa, haana kubva achiri pamhosva kuti wanga uripi. Iye so vamwe vakasara vakamira murenje, iwewe ndikawana vamwe vadyiwa. Hanzi nevhesi akaritakura so akariisa pamafudzi ake, nekuti kapamusoro panze paakaona vanhu akaona vanhu vaneta semakwai asina mufudzi, kurasika kunonetesa. Akarinzwira tsitsiso achiriona raneta kukwidza nekutenderera mumakomo, akariona raneta akaritakura pamafudzi. Haana kuridzingirira, haana kuripa mhosva. Hama yangu ndiri kutaura panguva ino, ndiri kutaura nezvemufudzi anonzi Jesu Kristu.
Ahapi mhosva vari mukati mezviri. Vanouya nemukadzi vachimuzuzurudza. Voti tamuona ari panzvimbo vakabata matombo. Mozisi akati pamurayiro vakadai ngavatakwe. Jesu achipedza kunyora pasi vanhu vanotiza vosiya murwi wematombo. Jesu anoti kumudzimai, nai mai vanga vachikupomera vari piko? Iye anoti tarirai hakuchina noumwe. Zvikanzi naJesu neniwo handikupomeri. Ndinoti kwauri enda usatadzazve. Tine mufudzi hama yangu anoti kana atitsvaga akatiwana even akawana mapapu edu akuwara nefoji haatitsiuri achiti maimboiputirei even akawana. Tavarwere mukurasika haati kurasika kunorwarisa even akawana. Saka izvenama misha yaputsika nekurasika haati ndiwo akazvikonzera. Haatipi mhosva even pamusoro pezvatakaita. Kana atiwana anotitakura nemutsa anotiisa pamafudzi achienda nesu kumusha. Nemhaka yei chakakosha kuwanikwa hama yangu. Ndiri kuparidza pamusoro paJesu asingatipi mhosva. Ndiri kuparidza pamusoro paJesu anotora vakarasika achivapinza mudanga nemutsa. Inzwai izwi remufudzi. Inzwai izwi remufudzi. Inzwai izwi remufudzi. Akauya akaritakura. Ari pera hama yangu. Ari kuti Mwari ndakunzwai. Usatya. Mukurasika kwako uchiri gwai rake. Ari pera kuti Mwari ndakunzwai. Inini ndanga ndarasika. Ndiri kure nevamwe. Ndanga ndarasika Mwari. Ndanga ndarasika ndiri mukati mesango. Ndanga ndarasika ndiri kuti hama yangu usatya. Mwari anokuda. Jesu muridzi wako anokutakura pamafudzi. Anozinzwisisa kuti kurasika kunotambudza. Anozinzwisisa kuti kurasika kunodhura. Anozinzwisisa it is costly to be lost. Kauya naro akaritakura. Jesu uyu ndakati wakumbana dai akamboya takafudza naye ng'ombe. Vanorasika vanorohwa. Rasika iwo wodya mumunda mevanhu. Muridzi wemunda wotirova. Tokutina zvakanaka tichienda nekudanga nemutsa. Chitigarira iko zvakanaka musairova. Itinei zvakanaka. Isu tarohwa takadhinda shamuso. Hatidaro. Hatidaro. Ndiri kuti hama yangu ka usaita hako mistake yekutsvagwa nevanhu. Ndiri kukuudza ukatsvagwa nevanhu unozvidemba. Inzwa izwi remufudzi. Ngatitarisa vhesi yekupedzisira. Tarisai chapter 6 ya John. Tinamata John chapter 6 na 19 verse 9 ya Luke. John chapter 6 verse 39 to 40. Verse 39. Amen. Kuda kwakandituma ndiko. Ndi Jesu kuda kwakandituma ndekukuku. Kuti zvose zvaakandipa ndirege kurashika. Andifaniri kurasikirwa nechimwe. Asi kuti ndichimutse nezuva rekupedzisira. Haleluya. Nokuda kwababa vangu ndiko kuti mumwe nomumwe unotarira kumwanakomana nokutenda kwaari ave noupenyu husingaperi. Neni ndichamumutsa nezuva rekupedzisira. Chapter 19 ya Luke. Chapter 19 zvanzi mission yandinayo is to accomplish or is to fulfill or to satisfy the will of my Father, which is apana chimwe chezvinhu zvangu chinofanira kurasika. Hanzi ndo mission yangu. Hakuna munhu ari kufanira kurasika. Hakuna wese, hakuna munhu akambonzwa izwi rangu ari kufanira kurasika. Jesu ari kutika pamunoona zvidhakwa zvichidzedzereka zvichimba hatina musha panyika, zviri kuparidza nharo dzevhangeri dzekuti haufaniri kudhakwa zvekurasika zvachose. Ndine shamwari dzangu tu dzinoti vana baba vadzo vakanga vauya kuchechi. Zvazokuti ndauya kuzotora vana ndobva kwaparidzwa. Vanhu vachitoziva kuti mudhara akadhakwa achikuza muparidzi achiti homene akamira kumashure kwa muparidzi achikuza. Muparidzi ndobva aita rukoko nobva watoona mudhara achienda kumberi. Vanhu vakashamisika kuti pamwe ndezvedoro. Vakatoona mangwana mudhara akutoti tinoenda kuchechi nguwai. Up to this day that is the will of the Father. Hakuna anofanira kurasika. Ndimi chete munotarisa vanhu neziso rekushora. Denga rinoti munhu wese ani nani. Pana zvake tobva tanamata 19 verse 9 to 10 Luke. Jesu akati kwaari
Nasi ruponeso rwasvika paimba ino. Nokuti na iye wakutaura zvake. Mwanakomana wa Abrahama, yes. Nokuti mwanakomana wemunhu wakauya kuzotsvaka nokuponesa chakarasika. Kana dai waizoitarisa, ndichizopedzisa kutaura nyaya iyi ndobva ndanamata. Dai waizoitarisa pamusoro. Bhatimiyo achidaidzira Jesu mwanakomana waDhavhidhi, ndinzwirei ngoni. Vanhu vachimuti anotinyadzisa uyu, irombe ngaanyarare. Anoramba achiti Jesu mwanakomana waDhavhidhi, kusvika Jesu amuti ngaauye kuno. Vanhu vanoti kwaari, tsunga mwoyo, anokudana. Jesu haana kuenda kunomutora, akamudaidza akati uya kuno. Bhatimiyo akazonoona apa na Jesu. Bhatimiyo akakwanisa kusvika pana Jesu ari bofu nekuti aiteera izwi raJesu. Jesu achimudaidza so, Bhatimiyo akafamba achienda kwakanga kuine voice. Makwai angu anonzwa izwi rangu. Kunyangwe rakanga riri bofu Bhatimiyo, but paakanzi uya haana kurasika, hakuna akamubatsira, akaenda direct kuna Kristu. The power of the voice of God. Zvikanzi vanhu vari kupopota, panomhanya, panoburutswa mumuti Zakeyo, Jesu anoti kuvanhu, na iye uyu mwanakomana waAbhurahama. Mwanakomana waAbhurahama iye iwa muri kuona. Nokuti mwanakomana wemunhu wakauya kuzotsvaka nekuponesa chakarasika. Nzwai izwi remufudzi ndozvinoita muimbi kunze kugwenga redima. Ari kudaidza vanhu achishandisa izwi rake. Hama yangu, kana uchinzwa izwi raMwari, usaomesa moyo. Jesu chakaita kuti afare, he was proud of the sheep because gwai rakanzwa izwi rake. He was proud of this sheep nekuti paakaridaidza achiritsvaga rakanzwa izwi rake. Jesu anoda kufara newe nhasi, inzwa izwi rake. Mbomira kuteerera mazwi evanhu, inzwa izwi rake. Pamarriage inzwa izwi raMwari. Pabusiness inzwa izwi raMwari. Papolitics inzwa izwi raMwari. In whatever that you wish to do, inzwa izwi raMwari. Ndoda kunamata neumwe anoti, Mwari ndanzwa izwi renyu, ndokumbirawo mundigamuchire, ndanzwa izwi renyu, mundirangarire. Inzwa izwi raMwari. Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, maita enyu nesuwo tiri makwai emba yaIsraeri, asi munoziva kusasimba kwedu nekurasika kwedu. Tokutendai nekutitsvaga. Takarasika muutera uzhinji, mwe wacho hatikwanisi kutsanangurira vanhu nekuti panyika ino hapana anotinzwisisa. Ndimi chete munotinzwa. Tinokutendai nekutitsvaga. Tanzwa izwi renyu, Mwari wekudenga, tambanudzaiwo maoko, mutigamuchire kuti yeka apa ndo panoonekwa varidzi vemakwai nevanhu vakatumwa kunofudza makwai. Pane pfungwa yandikomborera ipapa. Kana muchitarisa John chapter 1 verse 29, Johani ari kubhabhatidza muna Jorodhani, anoona Jesu achiuya, anoti tarirai gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. The plan of salvation. This is the Lamb of God. He came as the Lamb of God to be the shepherd of the sheep of God. Saka kunzwana na kwedu naye kuri guaranteed, nekuti mumwe akafanana nesu. Asati auya kuzofudza makwai, asati auya kuzodzikinura makwai, akauya ari gwayana, akauya akafanana nawo. Ndosaka achitinzwisisa. Jesu anonzwisisa mbavha, nekuti muropa rake achiuya panyika akauya akafanana nawo, akauya ari munhu kuti azodzikinura vanhu. Pfungwa yandikomborera yati, makwai angu anonzwa izwi rangu. Amen. Makwai angu anonzwa izwi rangu. Jesu aiziva kuti kuchauya the voice of America. There are so many voices, right? There are so many voices around us, but makwai aMwari anonzwa izwi raMwari. Saka patichataura nyaya yewanano, kune mavoisi akawanda pamusoro pemarriage, but makwai aMwari anonzwa izwi raMwari. Makwai angu anonzwa izwi rangu. Saka panodzidzwa pfungwa iyi panonzipo, nekuti vaivafudza akawanda, ende vaimafudza ari maflocks evanhu vakasiyana siyana.
but vaizoti kana vakuenda umwe neumwe aimira pachuo kana pakakwirira ane madaidziro aiita gwai rake, makwai ake. Makwai aibva mukati mechaunga achiparadzana, achipesana, rimwe nerimwe richienda kune voice rarinoziva. Shamwari, nyika yaoma mukati menguva ino tichapatsanurwa nezwi raMwari. Imbomirei kutaura mafungiro enyu, imbomirei kutaura mafungiro evanhu, imbomirei kutaura dzidziso dzevanhu. Makwai angu anonzwa izwi rangu. Ndidzoke ku The Lost Sheep kamunzo kuti chinondikomborera. Ndaverenga nyaya iyi, ndaitarisa Jona achitaura pfungwa idzi, achiti neni ndinomada makwai iwayo. Chandinomadira ndechekuti anonzwa izwi rangu. Unoziva kuti maiti kana mukarasa mombe kune zvimabhuru zvaiwanzonetsa stereki kuti nguva yekunaya kwemvura kuno munogona kutongonozozviona makutosvika padanga kuti mombe yaipo. Ende dzimwe nguva hamuziri maiona aigona kuonekwa namukoma vasina kuenda kumombe. Kuti mombe yakati haipo wani kuti aigona kuonekwa namudhara. Mudhara aingoti ndai munoitsvaga, ndoda mombe yangu panapa. Hazvinei kuti dzanguvai. Kuti mudzoke kumba mune muchiziva kuti kumba kunorohwa munhu. Pamunotanga kufamba musango manje mutanga kunzwa kurira kwezvimakava nemazizi mamwe aya. Saka munoitsvaga mombe ika iyi mune kutya, asi at the same time you are disappointed kuti yarasikira papi. Unoziva kuti yaiti painoonekwa nevakomana maona kuti iyo makabata tsvimbo dzenyu ipapo nembwa, munobva ikoko muchirovana muchidzingirirana, muchirova chaizvo nekupopota muchiituka muchirova chaizvo. Kana ikato yateta munyama wokuti kwasviba vanhu vari kumba havasi kuona zviri kuitika, taimbosvika toti vharai danga totenderera naye padanga toirova chaizvo yozopinda mudanga. Tinobva ipapo tinyatsotaura kuti mangwana hauzi dzokurodzi, haurasiki futi. Muridzi wegwai iri haana kubva achiridzinganisa, haana kubva achiri pamhosva kuti wanga uripo. Iye so vamwe vakasara vakamira murenje, iwewe ndikaona vamwe vadyiwa. Hanzi nevhesi akaritakura so akariisa pamafudzi ake, nekuti kapamusoro panze paakaona vanhu akaona vanhu vaneta semakwai asina mufudzi. Kurasika kunonetesa. Akarinzwira tsitsiso achiriona raneta kukwidza nekutenderera mumakomo, akariona raneta akaritakura pamafudzi. Haana kuridzingirira, haana kuripa mhosva. Hama yangu ndiri kutaura panguva ino, ndiri kutaura nezvemufudzi anonzi Jesu Kristu. Haambi mhosva vari mukati mezviri. Vanouya nemukadzi vachimuzuzurudza, voti tamuona ari panzvimbo vakabata matombo, Mozisi akati pamurayiro vakadai ngavatakwe. Jesu achipedza kunyora pasi, vanhu vanotiza vosiya murwi wematombo. Jesu anoti kumudzimai, nai mai, vanga vachikupomera vari piko? Iye anoti, tarirai hakuchinya noumwe. Zvikanzi naJesu, neniwo handikupomeri. Ndinoti kwauri, enda usatadzazve. Tine mufudzi hama yangu anoti kana atitsvaga akatiwana, even akawana, mapapu edu akuwara nefoji, haatitsiuri achiti maimboiputirei. Even akawana, taavarwere mukurasika, haati kurasika kunorwarisa. Even akawana, saka izvenama misha yaputsika nekurasika, haati ndiwo akazvikonzera, haatipi mhosva. Even pamusoro pezvatakaita, kana atiwana anotitakura nemutsa, anotiisa pamafudzi achienda nesu kumusha. Nemhaka yei chakakosha kuwanikwa hama yangu, ndiri kuparidza pamusoro paJesu asingatipi mhosva. Ndiri kuparidza pamusoro paJesu anotora vakarasika achivapinza mudanga nemutsa. Inzwai izwi remufudzi, inzwai izwi remufudzi, inzwai izwi remufudzi. Akauya akaritakura, ari pera hama yangu, ari kuti Mwari ndakunzwai, usatya. Mukurasika kwako uchiri gwai rake. Ari pera kuti Mwari ndakunzwai, inini ndanga ndarasika, ndiri kure nevamwe, ndanga ndarasika Mwari, ndanga ndarasika ndiri mukati mesango, ndanga ndarasika ndiri kuti hama yangu usatya, Mwari anokuda. Jesu muridzi wako anokutakura pamafudzi, anozinzwisisa kuti kurasika kunotambudza, anozinzwisisa kuti kurasika kunodhura, anozinzwisisa it is costly to be lost. Kauya naro akaritakura. Jesu uyo
Ndakati wakomana dai akamboya takafudza naye ng'ombe. Vanorasika vanorohwa. Rasika iwo wodya mumunda mevanhu. Muridzi wemunda wotirova. Tokutina zvakanaka tichienda newe kudanga nemutsa. Chitigarira iko zvakanaka musairova. Itinei zvakanaka. Isu tarohwa takadhinda shamuso. Hatidaro. Hatidaro. Ndiri kuti hama yangu ka. Usaita hako mistake yekutsvagwa nevanhu. Ndiri kukuudza ukatsvagwa nevanhu unozvidemba. Inzwa izwi remufudzi. Ngatitarisa vhesi yekupedzisira, tarisai chapter 6 ya John. Tinamata. John chapter 6 na 19 verse 9 ya Luke. John chapter 6 verse 39 to 40. Verse 39. Amen. Kuda kwakandituma ndiko. Ndi Jesu kuda kwakandituma ndekukuku. Kuti zvose zvaakandipa ndirege kurashika. Andifaniri kurasikirwa nechimwe. Asi kuti ndichimutse nezuva rekupedzisira.